Maswera sei mure Zimbabwe, welcome to our channels in Confessions and Deep Secrets. Kana kari kichanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas mure Zimbabwe, tafigira inyaya budi tukwa ni harare post. Weya buda, ishtaura chiti candidate we CCC for Chitungwiza Ward 7. Wa love mo maiko, Vasungwa, mshule mekungi, vanga Vachida kuoka straight. Protest hiyo ya Vanhu vachitaura ibachitinonzi the bus stop protest. Reliable source ya udzare post vachitaura ya vachiti CCC candidate wa maiko hanzi wa tarakunoku variku St. Mary's police station since he was planning ma meetings kuzengeza one hapa wangu wachironga kuita ma protest avo mwere Zimbabwe ni ma youth battle CCC pataro yo pachinzi wa maiko Vanhu vachiita zvinezvi under the instruction ya president we CCC Vanhu Chamisa kuti va disrupt my elections ma by elections ya ruda kuitwa muna February mwere Zimbabwe menu munoona sei nyaya tisingazonde chokwadi here kana kuti ne Harare ne bepa re Harare post mwere Zimbabwe pabuda zvakare pachinzi CCC nekudaro kuti yakatadza kuprova kuti my elections akaitwa muna August 2023 anga asiri credible they are now trying to cause chaos ne ma protests mu Zimbabwe ndifunga police rabuda ichitaura ichiti they are now on high alert on ma protest achada kuitwa mu Zimbabwe uchinzi anyone achawanikwa kuita ma protest achasungwa ne police mu Zimbabwe ndonyarita kuigira mizwara nhasi tudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.